Jesu kumuna wira kwazo kuzoro rapachitizo yekuti wakadaro Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve okuna kakuda Jesu ndachena mbero paro ndapona ngekurawira kuna muponesiyo Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve undezva kanaka kwazvo kusimbira kwaJesu kugashira kuna iye rufaro neupenyu Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve ndinofara ndakadzidza kusimbira kundemi ndinoziva ndichagara pamwe nemwe ndarini Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve Jesu Jesu ndasimbira ndakabatsirwa naye Jesu Jesu anondipa moyo kusimbirazve tanzwa kunakisisa Jesu aponesa iro soko raura Jesu aponesa ziwisa nyika dzese kumiriro kwenyanza tenzi anotituma Jesu aponesa tumiranyi panyanza Jesu aponesa udzanyi vanyangadzi Jesu aponesa imbanyiwo zvitsuwa kana vari panyanza pasiri chazorinzwa Jesu aponesa imbanyi mudambudzo Jesu aponesa ngeupenyu nerufu Jesu aponesa imbanyi nekufawa moyo unodamutsa imbirani pakuva Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu
dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakomo neninga Rwiyo rwekukurira Jesu aponesa ipa izwi pamweya Jesu aponesa kuti ndudzi dzizoda Jesu aponesa daidza kuponeswa mumakomo neninga Rwiyo rwekukurira Jesu aponesa. Kwazwai vana vaMwari, ndinokuchingamidzai tichisangana panguva yomunamato. Mwari vatikomborere tisangane navo mukati mekuverengwa kweshoko. Sunga musana revhesi redu rinowanikwa kuna Mapisarema 24 vhesi ndeya 7 kusvika pana 9. David ahwina hondo vanhu vose kwaIsraeri, mauto, vaimbi, vaprista and the great multitude vakaimba the song of the ages, Rwiyo, rwerukuriro. This piece of music, uru rwiyo, rwakaimbwa kare kare in the Old Testament, rukaimbwa at the cross. We shall sing this song in the atmospheric heaven. Mwari vatibetsere pamusoro perwiyo, the song of the ages, rwiyo rwekare kare. Psalms 24 verse 7 to 9. Simudzai misoro yenyu imi masuo, lift up your heads, all you gates. Misimudzwe imi magone ekare kare, kuti mambo wekubwinya apinde. Verse 8. Ndiani iye mambo wekubwinya? Ndiye Jehovha ane simba neumare, iye Jehovha ane umare pakurwa. Simudzai misoro yenyu imi masuo, muisimudze imi magone ekare kare, kuti mambo wekubwinya apinde. Ndiani uyu mambo wekubwinya? Jehovha wehondo ndiye mambo wekubwinya. Mwari atibetsere, ngatiwane nguva yekunamata. Tisati tapinda mukati meshoko redu, ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai panguva ino. Yasvika nguva yekusimudzirwa kwemuchinjikwa wenyu. In as much panosimudzirwa muchinjiko, tinoziva muvengi dhiabhorosi asati asungwa mugomba rakadzikadzika. But panguva when the cross is being uplifted, tinokumbirisa the restraining powers dzimbosunga muvengi kwenguva. Nevateereri muvape nguva yekuappreciate muono wenyu with the song of the ages as we live at the cliff of the edges of time. Mutsausati wavharwa. Tanamata na Jesu. Amen. Rwiyo uru rwapamapisarema aDhavhidhi, Psalms 24 verse 7, rwakaimbwa mushure mezviitiko zviviri. It had been 200 to 300 years. Israel yaresta into Canaan. Vana Joshua vafa, vaita land reform, vagova nhaka. Israel yahwina, yatora the heritage nhaka yaIsraeri. 12 tribes dzatora land reform program. But kwakasara chikomo 1 cheJebus chiri maoko emaJebusites. 300 years vasina kutora. Vana Gideon with his 300 soldiers vasina kunamata zvifananidzo vakahwina hondo, but they did not take the city of Jebus, the city of Salem. Salem zoreva peace. Ndopaigara Melchizedeki uya wekupa Abrahamu chingwa, ndopaigara yainzi guta reSalem. Pakazotora maJebusites runs the city of the Jebusites, ndopainzi Mount Zion.
vana Samson mhare dzakauya dzikapfuura vakawina hondo kuvaFilistia but did not take the city of Jebus. Vana Dibhora vakasangana neair force yemaangels parwizi Kishon vakawina hondo but they did not take the city of Jebus. Kasumuka varume vana Jephthah vakasacrifice nevana did not take the city of Jebus. Mare dzamajudges dzikasimuka. Vana Samson, vana vese nana Saul, who came, powerful men in Israel, did not take the city of David. But one day, after 300 years, kunosimuka murume anonzi David, a man after God's own heart. Nota wina hondo Saul achinga afa azodzwa anoti varume tatora kwese but we have one assignment. Ukaona mambo paanopa emiko emubayiro pano panotyisa hande kuna 2 Samuel chapter 5 verse ndeya 6 to 8. Iye mambo na vanhu vake vakaenda Jerusalema kundorwa navaJebus vakanga vagere panyika iyo. Ivo vakataura naDhavhidhi vakati, haungapindi pano. Mapofu nezvirema vangakudzinga nokuti vakati, Dhavhidhi haungapindi pano. Kunyange zvakadaro, Dhavhidhi wakakunda nhare yeZioni, ndiro guta raJehovha. Verse 8. Dhavhidhi akati nezuva iro, ani nani unoparadza vaJebhusi? Ngaakwire kumugwero wemvura auraye zvirema namapofu. Vanovengwa nemweya waDhavhidhi. Naizvozvo vanoti mapofu nezvirema vangapinde mumba. Dhavhidhi akagara munhare akatumidza guta raDhavhidhi. Dhavhidhi akavaka kunhivi dzose. Context iyi inotiburitsira pachena. David and his army, they were in the valley of the city of Salem. Rangarire maJebusites. VaJebus vaigara kumusoro kwegomo. Kumusoro kwegomo rainzi the city of Jebus. Vakanga vadziri mhare dzavarume vaive nemaoko 6 uku 6 uku. Powerful men, giants, dzakanga dziri mhare dzavarume. Vanoti kuna David, hatirwi newe, instead our commander of forces vanoresigna hondo kana atorwa newe, tinokutumira zvirema namapofu, they can win the war. Saka mhare idzi dzamaJebhusi dzanga dziri dzekutamba nadzo. Vaiti kana vachirwa nevanhu vaikungurusa mabwe makuru aiburuka kubva mugomo uparadza hondo yevanhu. Saka hondo yanga isina kuchipa. Number 2, David anoti kana paina wina hondo iyi ndinomuita army commander, kuratidza kuti chibayiro waidetermina the gravity and intense of the war, kuti hondo yaityisa. maJebusites musadai kutamba nawo vakanga vasingaburuki mugomo kuchera mvura. Vakanga vaine masteel pipes aidzika kubva mugomo achisvika kuzasi kurwizi osaka mvura kubva pasi yosumudzwa ichienda mudenga. Mind you, tarirai ndekare. They were powerful civil engineers of the Jebusites, think tanks, men of great minds. Saka David adaro, karangarira David aive netop 3 netop 30 yearmy. Top 3 yaDavid ndio yaDavid akagara ari kurutivi akatasana nevaFilistia. Unongotaura casually or carelessly asina kufunga. Anoti ndashuwa mvura yepaBethlehem paakangodaro Joab Abishai naItai vanoenda kuvaFilistia not for a war. Vanoenda kunorwira mambo chitubu chepaBethlehem. The 3 men penetrating the forces of the Philistine, not for a war, but for water. Nekuti mambo wati ndinoda mvura yepachitsuwa chepaBethlehem. Varume vanoenda vari 3. Vonorwa hondo, vopenetrata,
pachitubu pozaruka poshayikwa vanhu. VaFiristia vadzokera kumashure vochera mukombo wemvura. Pavanodzoka wana vakabata mukombo wemvura, vaviri ndo vakurwa, vorwa vakachengeta, wana akabata mukombe wemvura, jagi remvura. Vanosvika vaine mavanga kuna Dhavhidhi. Dhavhidhi anoona mavanga evarume, emhare dzevarume, anotora mvura otarisa ropa oti uyu mweya wekuzvipira wesacrifice. These powerful men, this was not a command, this was a wish from the king. Komambo paizoisa chirevo vakomana vaisvika papi. Saka Dhavhidhi anotora mvura yevakomana anoiteurira pasi, as if he is bringing a sacrifice to God. Kuti Mwari vaisa upenyu hwavo panjodzi. They have put themselves as a living sacrifice. Mhare dzaDhavhidhi, men of sacrifice. Pamwe pacho mhare dzaDhavhidhi dzinonzi vaisadamira kuye vana vaIsraeri yekutsemurirwa gungwa dzvuku kana paJorodhani, zvekuti paita zvekutsemurwa nemunana waMwari kuti vatore Jeriko. Idzi mhare idzi dzaikrosa Jordan River munguva yekunaya riri full at the banks of the sea. Vaikrosa rakadaro. Mhare dzavarume dzainzi mhare dzavarume vaimhanya pamakomo semharapara. These men, powerful men, top-notch soldiers of David, powerful men, mhare dzakadaro. Saka dzanzwa mubayiro, imbwa dzaDhavhidhi dzamauto vanotenderera gomo vachitsvaka kuti topinda papi, votenderera gomo vachisavhaya vakomana. Top 3 yaDhavhidhi ndobva yaona paisinira mvura pachitubu, vakatora bvumo vakati varume baya Joab, baya kwakubaya kwakuona paipi yemvura. Joab, Abishai naitai naHeshibhino vanopinda nemupaipi, vanoti kuna Dhavhidhi, ukaona tasimudza mureza waJudha pamusoro pegomo, moziva kuti hondo tabvedza. Saka vakomana vanoita zvekusenerera vachipinda mupaipi, vakabata miseve. The top 3 yaDhavhidhi nokwira pamusoro pegomo, panorwiwa pachikomo. There was bloodshed on top of the hill. But sooner vanoona mureza wakasimudzwa, David knew the war, hondo yarwiwa. Ndo apa David paanonyora mabhisarema aDhavhidhi. Saka vawina hondo, David anounganidza masoja 30,000 soldiers. Oti varume, areka yaJehovha inogara kusango, tawirirana kuti pagomo ndo patinoisa capital city. Toritumidza kuti Jerusalem, the city of peace, the city of God. Handigoni kutonga Israeli, areka yaJehovha iri kusango. Handikwanisi to rule Israel without the presence of God. Zviri nani varume, tiite parade and guard of honor, titore areka yaJehovha and take reigns in the city. If Yahweh dwells in the city, and I will rule in peace. Ndinasi ndoda kupfuura nepo. Chechi yaMwari iripo, uri mutungamiri. Are you at security to lead Israel without the presence of the invisible ark of God? Zvingaita here nai baba, nai mutungamiri waIsraeri, chero church body kava kurutivi rwako, without God can you sustain to take the reins of Israel? Muri vatungamiri vedzimuri, zvinobatsireiko kutungamirira mhuri areka yaJehovha pasina? Kunyange kuri kubasa, ita kuti uve neareka yaJehovha. Mishina yawakabata, vamwe maoko akadambuka, asi iwe nekuti areka yaJehovha inewe, ndokusaka wakachengetedzwa. Pawakabata, vamwe vakafa kuzesa kwauri. Ita kuti areka yaJehovha ive newe. Saka David anoti kuvarume, zvandana nemoyo wangu kuti areka yaJehovha ive pamusasa waIsraeri. Saka anoisa 30,000 soldiers, voita guard of honor. Vomira vari in 2 lines. Otora vaprista ovaisa kumberi, vakapfeka nguvo chena.
otora musicians ovaisa pakati vemba yekwakora vanoimba vopinda pakati. Great multitude, harawa nechembere nepofu yomira kumashure. Pavai ngoro yeareka kwakuiswa mberi. Vakomana vekwakohathites vakabata areka namatanda iri vakaisa pamashoulders. Vaimbi vaitekenya rwiyo. Vaimba nziyo vakananga to the hill, the city of Zion, Jerusalem. But vakaimba nziyo zakawanda. But vosvika vokwidza gomo. Varevi, vaprista navaimbi vanoti ho vakomana, chimirai tiimbe rwiyo rwehondo, the song of the ages. Tiimbe rwiyo rwerukuriro. Ndo panotekenywa rwiyoru. Areka yaMwari yokwidza gomo. Masoja akaita guard of honor. Why? Vawina hondo inotyisa paJebusi. Dai Jehovha asipo tingadai takaparara. Ndo pavanoimba rwiyo voti, lift up your heads, all you watchmen of Zion. Nekuti vakanga vasara varimo vakachengeta guta dzaive nharirire dzehondo. Vanoti simudzai misoro yenyu yekare kare. Lift up your heads, all you gates. Vari mukati voti tozarura nekuda kweiko, obva vati, because the King of Kings has won the battle. Mambo wemadzimambo awina hondo. It had been 300 years. Jebus, guta iri mumaoko omuvengi. Open the gates. And momo harawa nechembere veyadairira. Open the gates of Zion. Areka yaJehovha ipinde. Ndimwari pauzima. Uye akanga ari muareka pavakatenderedza Jericho. Ndiye uye akaleader the procession. Midhuri yeJericho ikadona. The great Yahweh uye akatekenya the chariot from Egypt to Canaan. Ndiye Mwari wamadzimambo. Open the gates of Zion so that the King of Kings should enter and reside in Jerusalem, the city of peace, Mount Zion. The hope for second coming. Jesus atauya. Tisati taimba the song of the ages in the air. We have to fight the battle. Hondo yavaJebusi yamazuva edu. Ticharwa with the mark of the beast. It's beast and the image of the beast. Kunotsvagwa mbeu ichamira kurutivi rwaMwari. Ndokusaka mhepo ina dzakabatwa dzazvakazorwa chapter 7. Dzakabatirweiko till God has put a seal on his foreheads, on the servants of God. Kana mhara idzi, this shaking time period iri ndobakatwa iri richaseparata the hypocrites in the church. Uku kuti wayoendayo. This is the battle that you fight. Everyone will be tested. Usazvinyebera, my brother. Rwiyo harwimbwi nedzisiri mhare dzaMwari. God cannot use the archons at the close of time. Rwiyo rofanira kuimbwa. We have the fever, the mabhero ari kurira ema-signs of the times. Ma-floods, ma-earthquakes, ma-hurricanes, the madness of the winds, lawlessness, gays and lesbians, zvirwere zvingarapiki, corona, COVID, and its types. Hondo dziri kuitika, just but the bells ringing, knocking the doors. Prepare the forerunner. Jesus is soon to come. Let me read Zvakazarwa chapter 22 verse 7. He gives dozens of promises. 22:7. Behold, I come. 22:12. I come quickly. 22:17. Spirit said, cometh. 22:20. Surely I come quickly. 22:21. Come, Lord Jesus. Even in our Lord's prayer, thy kingdom come. Even Brenda fast in a head drunken stupor. Kunyangwa munhu wekudhakwa uchiimba not soon and very very soon. Jesus is coming again. Jesus is soon to come. Mare dzamwari
dzimwe dzicharedzikwa mumakuva vakaropafadzwa vanofira muaction nekuti mabasa avo anovatevera. Jesu harambe akadaro. Nguva iyi inguva yakaoma. Ngoro zanzi dziri kudenga dzichabvunza, how long, oh Lord? Svika riniko naye Mwari? Hama dzedu dziri in the colony of the planet Earth kusvika rini? Jesu achati, varume, mbomirai. Ndiri mungumba yekureverera, chimbomirai. Kuna madhuve nanyati varipo vachigere kuponeswa. Just wait a little longer. Soon the time of promotion will be closed. Jesu nonzi Ellen White achinyora anoti nguva yemusa yakanga yoda kuvhagwa. Jesu nopunzika pasi, front of the 24 elders, front of the angelic host. Chimbomirai, nyasha dzakaputira David apo ane Joab oenda kunorwa naAbsalomu. Anoti, varume, siyaiwo jaya riri penyu. Leave Absalom. Musiye ari mupenyu. Munamato wa Jesu in the sanctuary, in the most holy place. Leave the armor bearers of truth. Siye mhare dzechokwadi, vasiye vararama. Ndinhasi unopandukira Mwari. Wotodhakwa, wotofeva, wotoita zvose asi chokwadi uchiziva. Munamato wa Jesu unogona kufirako. Chimbomusiyai Absalomu. Musamuuraya. Ndiri munguva yekanganwiro. But nguva nemusi zvinosvika pagumo wazvo. Jesu chati, it is done. It is finished. Zvaitwa zvapera, zvaringana. Jesu nodaidzira, Gabu, daidza ngirozi isapa parade. Don't forget my silver trumpet in the amphitheater. Jesu noti isa mabhiza machena on parade. Zvakazarwa chapter 19. Jesu uchabuda from the title of priesthood. Uchapfeka nguo chena. Dzakanyorwa the King of Kings, Lords of Lords. Uchatungamirira the chariot of heaven. Uchabuda in the Orion. Pinda into the intergalactical space. Andromeda, Nebula Galaxy. Okrosa in the atmospheric heaven. Wakananga panyika, coming towards the eastern sky. Jesu chadaidzira, my grace is sufficient for you. Vakafa muna Kristu vachatanga kumuka, tevere vapenyu. In the twinkling of an eye, we shall see God. Tirimo vatsvene kana toenda kumusha, tokrosa maplanets. Mukasvika paOrion pane zvimaplanets zvakasungwa nemabhanduru emuriwo. Vachambira munzira, saluting holy material. Ndopachabvunzwa, who are these? Ndopachapindurwa nemumwe vakuru, these are they which came from the great tribulation. Vakabva mukutambudzika kukuru, they are worthy to sing the song of the ages. Kana tosvika pagedhi rekare kare, hanzi rinopindwa nemagolden cards. Haupindi usina chitupa, asi usina chine chitupa chesili. Takanyorwa zita idzva pahuma, in the mindset. Saka gedhi risati ravhurwa, Kristu ari mberi. 144,000 mumashure. Mbeu yakazotevera mumashure, the great multitude kumashure-shure. Saka tichaimba a song. Open the gates of Zion. Open, you watchmen in the city. Open. You don't know what we know. Hamuzive experience yatina. Saka vachabvunza, tozarureko masuo tovatati. The King of Kings has won the great controversy. Mwari the miracle of the resurrection and translation. Open the gates. Masuo achazarurwa. Angelic host, we salute the war veterans. Dzakakunda chitema. Chamacha takananga pana baba. Vatsvene vachisvika vachati, heaven is cheap, but grace is expensive. Heaven is cheap, but grace is expensive. Vachabata the walls of Jasper. I have made it. Vachabata the pavement of gold. I have made it. Vachabata the long white table. I have made it. Vachabata their Stephanos crowns. Vachat, I have made it. We shall sing a new song.
of Moses and the Lamb. We have made it. Round table at the throne of God. We have made it. Just be there. Soon and very soon, Jesus is coming again. Rwiyo, nastiri munguva yehondo. We are in the day of atonement. Haisi nguva yekupembera, inguva yekuchema, inguva yehondo, yekurwa nechitema, nekuchemera hama dzedu. But mberuku, yonder the blues, we shall sing the song of the ages. Nhamo nematambudziko, kurunzirwa misi yose, zvakatikomberedza, inguva yematambudziko nehondo. But mberi, there is a song of celebration. Jesu achati, ndombe uya ndaunza panyika iyi. We shall sing a new song. The power of the cross. Ngatiwane nguva yekunamata. Baba vedu vari kumusoro kudenga tokutendai. Tibetserei kunzwisisa BP resong of the ages. Pamuchazarura masuo ekare kare. Tibetserei kurwa hondo nechitema. So are living at the close of time. Save vasikana vakapusa. Tite kuti vasikana vakachenjera. Mazuva ekupedzesera. Simbisaiwo vanoshayiwa simba. Hondo dzatinosangana nadzo nemuvengi dzakaoma. Tipeiwo kubatana maoko nekubhandijana nevamwe. Tisimbisane. Jesu musati mauya. Tanamata na Jesu. Amen.
chigaro cha Mwari vanokudza Jesu nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema vasambwane maropa enyenye vari kupinda muJerusalema nemaropa enyenye vakadavira mzita ra Jesu vamwe vavo vachiri vaduku vakanzwa tsitsi dzake nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema vasambwane maropa enyenye vari kupinda muJerusalema nemaropa enyenye avo vakanzwa zvemadambudzo Jesu wakavapa runyararo kuzorora mumweya nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema vasambwane maropa enyenye vari kupinda muJerusalema nemaropa enyenye vakaita mubasa ra Jesu vakana kwakanaka vachafara narini nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema vasambwane maropa enyenye vari kupinda muJerusalema nemaropa enyenye vaponeswa vamira panyanza chitema kufa zvese zvapera rufaro zvenarini nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema vasambwane maropa enyenye vari kupinda muJerusalema nemaropa enyenye vari kupinda muJerusalema vasambwane maropa enyenye vari kupinda muJerusalema